Black. Mazano tango wane kuwashi kuforera. Ai ndio chambari chai. Ai wait. All right mother masipaka. Mwishaki. Narona wewe kwamasha. Nipi? Iro lia. Dumebi. Ramu kutogarenda. Mama nepi? Narona iro. Kupi? Ndio white. Tumepele. Ndiwere tumepele. Unandiziva ere? Aundiziva. Nyasonitari sasikudiziva. Asunazondola ndinani. Ausundona. Inda uchijairira iwe. Inda uchijairira. Inda uchijairira iwe. Inda uchida kuzvutana neni vari meve vanhu. Hapana kuti kwaidzikama. Mahure munonyanya kuda konera pasipere. Iye. Wanda naye wakakuda kujairira. Kujairira. Hauna kusiya lipstick mota vanhu. Lipstick inoshamisa. Hauna kusiya lipstick mota vanhu. Kuda kujairira indokumamisa. Indokumamisa manje. Saka mudaura dzamasi. Indokumamisa. Indokumamisa. Usana nemurume wangu iwe. Usana nemurume wangu. Usana nemurume wangu. Usana nemurume wangu iwe. Usana nemurume wangu iwe. Usana nemurume wangu. Ndokudza usana nemurume wangu. Usana nemurume wangu. Saka ndizokujairira. Aiwa ndikujairira ndakudza ndika mahure mirajairira vanhu. Imokupa mama. Aiwa sana machiti zakatora newe. Ava ndikutora newe. Ndikutora newe. Ndozvidzura zvimadredzi zvandakada basa rokuzvidzura. Kushana newawe. Mahure 2 cents. Mahure 2 cents. Aibva. Mahure 2 cents. Harinyari. Aibva harina kana magaro nezvakaita mashure. Ungakombeana neniwe. Ungakombeana neni magaro. Unoza zvakaita. Aibva. Muto wekuta sei. Vampedzera mukadzi wada kujairira kwamuudza kuti kuchembera ndokunoita kuti adiwe nemurume wake chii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 i 2 cents. Maure 2 cents. And you make comfort. Maure 2 cents. Maure.